Mafanzi a Mai Titi haana kufara nechiitiko chakaitika kuna Mai Titi. Mai Titi vanonzi wakatorera munhu mari inokosha $10,000 US yekuAmerica. Zvinonzi Mai Titi pawakapiwa 10,000 venge vaine chivimbiso chekuti vachazodzosera 10,000 iya yakadaro, izvo zvawasina kuzokwanisa kuita saizvozvo. Mushure mekunge Mai Titi vakundikana kubhadhara 10,000 US yekuAmerica kune munhu avaifanira kunge vachibhadhara, wakaenda nechibatiso chemotokari. Paongororo yakazoitwa zvakare nemumhangari venyaya, pamotokari yaakabatiswa vakaona kuti motokari yenge isina mapepa anomangara kuti yenge iri motokari yaMai Titi. Zvakazoita kuti mumhangari aende zvakare kuna Mai Titi angware asimudze nyaya yake kuti iende kumapurisa. Mai Titi vari kunzi vakaenda zvakare kune muridzi vemari waine chibatiso chepassport yekenge yakaexpire. Izvo zvakazosimudza honye dzemumhangari kana kuti honye yemuridzi vemari 10,000 US yekuAmerica. Mumhangari akaenda kundomangarira Mai Titi kuti anga achitorwa nemapurisa. Zvechokwadi mapurisa akauya akatora Mai Titi, uyo anozikanwa nekufadza vanhu. Mai Titi vakamiswa pamberi pedare zuva rekutanga. Wakanzi naMajistreti ngavaende vandoongororwe kuti Mai Titi ava vanokwanisa here kuzouya wachiita community service. Zvechokwadi ongororo yakatorwa zvemhando yepamusoro ikaitwa ongororo. Pawakazodzoka kudare zuva rechipiri Mai Titi, pakabuda kuti Mai Titi amugore ra2015 wakapara imwe mhosva yavakapiwa community service iyo yavasina kuzokwanisa kunge wachiita. Zvakabva zvandobuda pachena kuti Mai Titi wakatiza jeri, saka havana kukwanisa kuzoita community service. Tirimo munyaya iyoyo yakadaro, nyaya yaMai Titi. Mai Titi wakazopiwa mutongo vavo mushure mekunge vaonekwa kuti mugore ra2015 Mai Titi wakapiwa mutongo hawana kukwanisa kunge vachiita. Iko zvino izvi zvakabva zvamhangara kuti pamutongo vavo Mai Titi havatokwanisi kuita community service. Ndo pakazonzi naMajistreti Mai Titi vanofanira kupika mujeri kwe12 months. Pa12 months dzakapiwa Mai Titi wakabvisirwa dzimwe 3 months dzejeri, wachibva wasara vaine 9 months dzavanofanira kunge vachipika. Kutaura kwatiri kuita Mai Titi vari kupika 9 months varimo mujeri, ndo kutaura kuti Mai Titi tichazovaona gore rinouya. Chiitiko chakadai hachina kufadza mafanzi aMai Titi. Chiitiko chasuwisa vatsigiri vaMai Titi zvemhando yepamusoro. Vamwe nekutaurawo kwavo vari kutaura vachiti ichi chidzidzo chatinodzidza isisu vanhu kuti kana uchirarama unofanira kurarama upenyu wakanaka, upenyu uri straight, usingatsotse vamwe, usingabire vamwe. Ndo nawo dzetenge takakubatira zuva ranhasi. Ndo chiitiko chaitika kuna Mai Titi, mucomedian anozikanwa nekuacta madrama vanonzi Mai Titi.